Dumela makhulu Dhinyame Tijan is back kunge msana. Atuna kumira zvakanaka ku Blues Bulawayo Kobulawayo. Kune tsaona katingati ka tsaona kaitika kana kuti ka problem ka fault ka ngoitikawo pane muchinda uyu anga ari pa robot Kami Road and Bash Street mu Bulawayo. Motorbike yake yangosangana nemoto, yangosangana nekubvira yari kana yakutongobvira. So apa pari kutarisirwa kuti it's a mechanical fault. Idambudziko kana kuti problem yamakanika. Unoziva kuti waya dzinenge dzakaita kunotachana imomo zvinoita kuti panobva pangosparka ofuchi chinhu chinenge chichishanda nepetrol. Saka petrol nemaflames nekubva zvangosparka kunana battery koko chinobva changoti ngandu pakati peroad. Atry kuidzima but yanga yato too late. Unongoziva kuti zvinenge zvatoparara. To cut the long story short, ukatongoona chabvira kudaro hauchachitochimutsi, chakutobva ipapo chakatakurwa kana kuti uchabva uchipusha kana kuti uchadhonzwa nebhasikoro. Ndizvo zvinhu zvaitika. Zvinova zvinhu zvinosiririsa kuti munhu anenge atopararirwa nemudziyo wake. Unongoziva huku yemurombo inoti kana yakuda kukandira inokwira mumuti yokandira imomo, asi dzevapfumi dzinenge dzichinokandirira mudanga kana kuti pamagumbezo kuitira kuti dzirambe dzichiwanda. Asi